Apana ere ane namba muponere zisore gondo. Apana ere ane namba muponere zisore gondo. Pane masele bagabuda offside nezuro. Pane masele bagabuda offside nezuro. Eti noi now. Peshona kwete chindau. Zichiverengwa naye wenye skimba anofumura anoita timu yangu ndepi mukitese katatoka zvakare zvirikupisa na skimbo yavo zviri kupisa chokupai timu yangu pasacha pinapa zvirikupisa panhasi mangobayo button subscribe so that musare pane zvese zvichiitika zvirikupisa paZokonzo TV aliti tinopinda munyika yanhasi aiwana ngonosangana nechimwe chividhio chanango chaiko chinofanira kumbochiona zvakare mushure maunge Apostle Chiwenga vanga vachibuda musaka zvavo vachibomba ZBC TV yanzaina kana quality and defend akabhadhara mutero zvisine yangu vachidzikisa gejo futi vachidhisa futi mutungamiriri wenyika but zvisinei handazwa kuona zvekuchora panyaya iyi inzwa Apostle Chiwenga vachibuda musaka semugariro keep on subscribing zviri kupisa na skimbo mwari ini zvangu hatisati bhadhara mutero weTV ende handisi kuplana kubhadhara kozi hapana chatoda kuona TV yavo marabishi haina quality yandingabhadhari kana vana kuti bhadhare mutero weTV ngavatange vatipa production kwayo ine standard handingateerere zvimashawasi izvo zviyazvo kuti kana vachiverenga news inomboshaya voice ozoti there was a technical fault asandamboona news dzinopera pasina technical fault kuZBC nechikonzero ichocho handibhadhare mutero weTV bozi kubhadhara mutero weTV kubirwa plus handione TZTV kuti hapana chekuona TV yangu haitobati futi ZTV inobata dzekunzongo vana SABC navana BBC ndotaura chokwadi handi pokunyepera vakauya kumba kwangu ndikati batai ikanga yabata ndokupai oi remote vakangoziya vakaenda ndikaona zvinhu zvokunyepa zvega zvega hatiri kunyeperwa ini nezvinhu zvandoziva kataura chokwadi vadikani vanhu vakafa muHarare muno mumasvoda apfuura vari 7 havana kupfuurwa nevanhu veMDC vakapfuurwa nemasoja ichocho ichokwadi ichocho but ZTV haisi kutaura chokwadi ichocho saka ndoteerera chi chanoteerera chiiva ndiani weMDC wamakaona ine futi musi waidhemotsecha vanhu iva saka ndikabhadhare license yekunyeperwa zvavafanira kutenga ichimetro ndotenga ichimetro kuti ndiite sei kana Herald kunzi wonge nchitsvaga zvangu advert kwete news handiteerere Herald hapana news dzandinoteerera ipa haindotaura chokwadi vadikani ende ndobva ndakutaurira futi kamune zvamuda kuita itai but hapana chamunobva makandiita chekuti ndinochinja chokwadi chandoparidza let us face the truth ZBC inofanira kunge iri TV station yekushamba kuzviguro kana kumaini kusanyatu kwete kuti ive TV yenyika yese it's embarrassing ukaona vana SABC quality yezvavanoburitsa sound nepicture quality musi unotaiseka kuti president anonga anga ari mubako vashaya light here kuti anyatsobuda achitaura ari paTV akasviba kuti ndo hapana light anoita marima light oti uku havana quality production uku vanonyepera vanhu futi saka chatofanira kubhadharira ipapo chii no zvakafanana nemutero werodhi kungobhadharawo zvedu asi kutora chokwadi hurumende yedu haina right yekutora mari yerodhi tax kozi rodhi dzacho hapana chinhu chiri kungoshanda bedzi muZimbabwe muno itogeti hairora hambosvika richidzira akafa ikopinda ihenyu unotosvika vachikubhadharisa chete asi rodhi dzacho dziri kutorwa mari hapana. And I want this to go into the conscience of our leaders. Yes. All the people that have died in Masvingo Road, the blood of those people are in the shoulders of our leaders. Yes. By standard, chaiyo nyika dzinoziva zvadzinoita. Road yeMasvingo ingade yakavharwa kudhara. Yes. Yakaparara zvokuti it's not worthy kana kufambira ngoro chaiyo haichaita. Yes. Ngoro dzikutodzwa nemabhiza. Yes. Kana nemadhongi haiite. But this is the busiest road in Zimbabwe. Yes. Mari inouya nemurodi yakawanda yacho inobva kuna Peter's Road nanhasi asati yagadzirwa. Rodi yakanaka inoenda uko kunonzi kuchiko kwakutamawo ndokune rodi yakanaka iko kabuda nepanotona apa kapeti yekwaniyo ikuenda kumusha kwomunhu wani
nyika yese iri kuti parare makadaro choda kutungamira nyika iko mari yavakabaye madiamonds nevakakugadzira mashungu highway chete zviri nani ndaiona imwe program payoutube pane road iri muHong Kong yakareba 100 yakareba 100 kilometers inenge yakareba 100 kilometers yakagadzirwa usiku umwe chete kubva na8 dzemanheru by 8 am yanga yakufamba kutanga kuti 1 yakapwanywa yese vakatanga kuigadzira 1 night yakafuma yakufambika. I was in India pahotera pandaigara ndakafuma kuzoti road yakachinja rini zvikanzi munomu vakugadzira marodhi usiku vanongoanaunza kuti kubva na11 kusvika na3 am road yakati musafambire ikoko. Vanouya nezvimwe zvimishini zvekuti hapana chirori chinombonzi yabviswa gravel kuchazouya vetara dzine dzakangoita mudungwe so dzinongofamba dzichitosiya yavatara yakufambika dzisvika kudzatopedza iteknoloji iyo. Kunoona motikari nyowani inenge nemaspika ine mastika emusangano adzakatenga motikari nyowani dzokukambira road hapana road dzacho dzekuti motikari dzamakatenga dzifambe hapana here ane namba muponere ziso regondo hapana here ane namba muponere ziso regondo pane maseleba akabuda offside nezuro pane maseleba akabuda offside nezuro edzinoinau zveshona kwete chindau dzichiverengwa naye wenyuskimba anofumura anoita